kuti tatora makomrades anofana kuita mana. Comrades edu mana. Vaviri mabhodhis avo anoratidza kuti makomrades echikadzi. Vaviri vanoratidza kuti mabhodhis echirume. Vakavere chinangwa chekuti kufa kana kusafa tofanira kusunungura nyika kuti vana vedu nevabereki vagare zvakasununguka munyika yeZimbabwe. Kana nyika yazosununguka, munozouyawo munditora mondichengeta zvakanaka. Ropa rangu munoriwana pasi pemureza weZimbabwe. Pamusoro mamwe masabhuku akatenderedza pano handina akawanda mashoko ekutaura. Ndiri kufara zvakare nekuchengetedzwa kwaitwa vana ava nemhuri yekwachito. Mhuri yekwachito kubva kuna sabhuku naHeadman ndokupendai zvakaisa. Makaita basa makandichengetera vana vari munzvimbo menzi. Urombo ufanike special wechidiki. Ifunga maiona nawe. Wanawa. Wakafira surface yatakatsika. Zvabva kutaurirwa na Changani. Hapana basa unoita usina kutsika izvi. Zvese ndiyo inonzi nyika yacho. So ndikuyambira wechidiki. Inini ndiri kutenda sabhuku maishe vari nzvimbo ino kuti mangwana mukaona chimwe chiitiko chinenge ichi, uyai mutiudze tiuye tifukure vamwe vedu tivavige patsva. Ndinokutendai nokubatana kwamakaita kusvika pakuti makabika doro mukaita kuti makomrades titore makomrades aya. Namangwana mukaona zvaitikazve itai seizvozvo mambo, musanete nokuti vana ndevenyu. Takuenda kurwangwe kundotorazve mamwe magamba ariko.